makare ndichitanga kuroorwa muno 93 mvura yainetsa taichera about 25 kilometers to 30 kubva kwamakune tichienda kwachiere down bay kana dzimweni dzenguve taiuya kuno kuwindini saka kubva kumba kwangu kusvika kuno it's nearly roughly 8 to 9 kilometers kusvika panapa. Mvura yainetsa taimukira kwedu kwamakune kwaruna taimukira 3 o'clock net am kubata line saka yaive nguva yaitirwadza nguva zhinji tairwadziwa stereki wakazvitakura wazosununguka mvura iteikuwachisa yaitonetsa zvikuru waitoti mvura yamunosukisa imimi yaitosiyiwa kuti izonwisa muzopa zvipfuwo zvakaita zvinanambudzi kana mombe kuti dzirarame. Dzimweni dzenguva kana ichinge yakatonaka mvura yachona iyoyo yaitokwanisika futi kuti munotozonzi ngaisukise futi ndiro. Ndakazvarwa muno muChimanimani ndikakurira muno handiti, asi padambudziko ritiri kusangana naro kubva mumashure pakukura kwangu riri kuenda richichinja kubudikidza nezvetakuwana pari zvinezvi, like mvura ndo chinhu chatakatokoshesesa chataishayiwa. Madhemu angamboinga ari muno kana zvidziwa zvazvo zvekuti mvura yanaya zvinoteramira mvura zvaiswa dota kuti mvura yacho ichene vanhu vazokwanisa kushandisa, asi izvozvi mvura yakwanisa kuoneka through vabatsiri vari kuuyawo. Mawanire etakuita mvura ari kuenda ichishanduka ichienda mberi zvokuti chero zvipfuyo waimuka ukazwa kuti chipfuyo chakafa munhu wakafa. Tinofara zvikuru nekuisirwa mugodi kwataitirwa muBumba village. Tatine dambudziko remvura. Mvura yatatinayo yaitoita kutopera mugodhi wanga uri pakiliniki wataitochera. Yaitoti unotomukira uchera makuseni yopedza masikati kune kusisina kusvika manheru mozoiona futi mangwana. Saka uyu mugodhi wakatinakira zvikuru nokuti unobuda mvura kubva mangwanani kusvika zuva ridoko. Tabatsirika zvikuru pamashopu papane izvezvi pane population yatowanda vanhu nemuvillage wo 5 saka paitonetsa mvura taishupika taitomira line chairo vanhu muchitonetsana pamvura ipapo. Korera diarrhea chairo muno mwiri aibatika zvakanyanyisisa kubudikidza nekushaiwa kwemvura, but kubudikidza kwakazoita madonors edu aya akazoti solar panels ekuti tiwane mvura hamusina diarrhea zvachose. May this water boreholes keep bringing clean water, good health, hope, and lasting prosperity to the local communities for generations to come. I look forward to working with our Zimbabwe friends to translate the shared vision of our leaders into more concrete achievements on the ground, and to jointly build an all-weather China-Zimbabwe community with a shared future. Our deepest appreciation to the government of the People's Republic of China for this invaluable support. These balls are more than just water points. They also complement government efforts in the establishment of village and school business units, as well as supporting the school feeding program during the El Nino-induced drought. This project has already begun transforming lives, providing safe and clean water to at least 75,000 rural residents. This has significantly reduced the burden of water collection, particularly for women and children, and improved overall living conditions. Beyond water provision, the project has generated wide-ranging socio-economic benefits. It has enhanced agricultural productivity and production, supported livestock survival, improved sanitation and public health, and contributed to better learning conditions in our schools.